Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita. Team yangu ndiye mukuita se yakatodzoka zvakare zvekupisa neskimbo. Aiwa ka zvekupisa chokupai team yangu. Pasati tapinda pane zvekupisa vanhasi ka mungobva bata subscribe so that musare pane zvese zvikuitika zvinopisa paZveregondo TV handiti. Tinopinda munyaya yedu yanhasi. Aiwa nhasi ndonyaya chiri kupisa chaicho chaicho mushure mekunge vagari kuna airport road vari kuvava mushure mekunge Mac Chimombe uyo akapfuura neko achibva kunotora Davido kuairport pakauya Davido mazuva emuchato akanoita accident akanochuma majurahoro evanhu. Zvino vagari vemuna airport road vaswara nazvo because mukomana pakaita accident akabva atiza, havana kunoripota kana nyaya yacho, akabva angonosiya bhamba rake papo rebenzi riripo nenumber plate yake yakanzi Mike, ndiyo yamuri kuona pascreen apo. But vhini zvinzwire mega vagari vekuna airport road vachitaura kuti vakomana ava dai vauya vangogadzisawo panhu pavakapwanya. Keep on subscribing, zviri kupisa naskin. Ezvenyu zvongoti mbinga mbinga muchiita maaccident muchitiza musiya mapwanya zvino. Mota yaMike Chimombe yakarova apa. Kwachara kwachara zvese izvi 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 izvi. Vakasiya tiza paaccident. Izvi. Mike Chimombe aibva anotora ana Davido kwakuita accident akusiya atiza paaccident. Vakaihita pese apa kwachara kwachara mota yese yakapusha zvinhu zvese izvi mamaki zvese mota yake yese. They didn't report this accident. Vachibva kuairport right by my gate there. Aya mabreaks ake speed ish haana kutombo hapana kana mabreak asi tori mabreaks futi hapana kana break make kana one rakatsikwa vakangobuda muroad mukuru. Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Hapana here ane nhamba muponere ziso regondo? Pane maceleb akabuda offside nezuro. Pane maceleb akabuda offside nezuro. Edzinoi nhau dzeshona kwete chindau dzichiverengwa naye wenyu Skimbo anofumura anoita.